kusangana kwatikuita zvakare pachibanda media muchifamba muineni wenyu Manasi ndiri mwana wekwachibanda tabva tangopinda muchirongwa chedu chamazuva ese chatinodaidza icho kuti Bish reality show. Muchirongwa chinechi tinenge chiita hurukuro nemacommercial sex workers, vanhu vanotengesa bonde, tichinzwawo kuti sei vakatanga kutengesa bonde, ndezvipi zvavari kusangana nazvo, tinenge tichinzwa zvakawanda handiti ka asi tisati tapinda muchirongwa regai ndikuzivisei kuti kana pane vana vari pasi kwemakore 18 aiwa havatenderwi kunge vachinge vachiona vhidhiyo inoyi. Kana paine vanyarikani zvakare aiwa ndinokukurudzirai kuti munge muchiona vhidhiyo inoyi muri kunzvimbo dzakasiyana siyana, nekuda kwokuti pane mashoko amwe kana kuti pane mawedzi amwe anozotaurwa ekuti kana muchinge muri munyarikani hazvizobude zvakanaka handiti ka panapa tine muenzi wedu muenzi tokumbirawo kuti umhorise vatariri. Makadii muri yeZimbabwe? Ndoita Nyasha Chirodza. Nyasha aiwa Nyasha Chirodza. Alright, aiwa Nyasha Chirodza. Tinokugamuchira pachirongwa chedu chatinoita hurukuro nemacommercial sex workers. Tinokugamuchira. You are welcome. Handitika. Alright, aiwa tichakumbira kuti unatsosununguka hako kutaura nesu usingatyi handitika usingavhunduke. Nyasha, ruzhinji rungade kuziva kuti basa rauri kuita iri kana kuti ungakonfirme here kuti basa raunoita ndere kutengesa bonde? Hongu ndere kutengesa bonde. Aiwa Nyasha, tichakumbira kuti unatsosununguka kudonongodza kuti iwewe basa rekutengesa bonde wakatitanga rini, chii chakange chaitika chakazopa kuti utengese bonde? Chakaita kuti nditange kutengesa bonde ndakatorwawo marriage yangu yekutanga ndikagara mundibva ndaita vana vangu 3 ndibva tazongoparadzanawo ndatanga hangu kushanda basa rangu. Kwandaishandira ndiri ndibva ndasanganawo neumwe murume akati da kuroora zvokushanda zvite ini semunhu wangu ndasati ndaona hangu zvakawanda zvizvo ndakatosiya basa ndikatouya kuEpwete. Saka tauya kuEpwete akazongondidhamba munhu wacho ndibva aenda. Saka ndaigara ndichingoshungurudzika ndichitsvagawo mapati time pamwe umawanawo kuti wane chekudya pamwe uchishaya uchingoshingira. Saka pamba pandailoja paiuyawo vamwe vasikana vachitambawo nalevels pamba ipapo vachizongonditi komai imi makangogara makanyarara chii chiri kunetsa. Ndibva ndatovarondedzera chinyaya ndivatoti hazvimbonetsunai asi taitoita tichitya kuti vanhu vakaona kuti naya murume wavo aripi chii chiri kuitika. Saka ndakazongotoonekwa pakwenguva ndakutojera kabasa kai murume uyo akazongouyawo ndakangomuitawo chifinhu chokuti munhu anga asisinawo basa naye. Saka ndakangomuratidza kuti ndoshanda kuti ndoshandakuita ndosakundirakamisa ndobva azongotorake chitupa chake ndobva aenda. Ndakanga ndakutofara manje ndakuchienda kubva pakwenguva zvinhu zvakutofamba zvakanaka kusvikaona nhasi ndiriko kubasa. Alright, imi makanga mune chitupa chake? Wanga ari murume wangu andaigara naye. Saka mumabudiro akaita munhu akangobuda achiti ari kuenda kubasa haana kuzodzoka. Saka pakazodzokawo ndakazongomuratidzawo kuti hapasisina imba mune munhu akuita chii zvake. Ndangomutambidzawo chitupa chake ndochakangotaura kuti ndochaari kudawo. Saka wandakangoti ndiri chidzimai semunhu andakagarisana naye takura ingosiye sarako nazvo chete. Alright, munenge mukuita kakunyarira. Hanzi nemumwe muvi usambonyara basa rako raunoita chero mhuri yako ichidya ichiguta, nekuti mabasa nzira dzatinowana nadzo mari dzakasiyana handitika saka imi musanyare kana riri basa ramunoita imimi. Saka akatora chitupa chete. Nhumbi makanga musina nhumbi dzake here? Dzake aiuti akashanya aibuda akavirikidza. Aiza dzaanenge abva nadzo ndo dzinoita pamusoro dzagara dziri mumbamo andanga pfeka kuzoisa dzake dziadzi pamusoro. Saka panguva ichoyo munhu utombozvinotisewo kuti ndozviripo. Kose musina kuda kumbozamawo kushingirira va nekuti vana tete vanowanzokurudzira kuti komana zvedzimba zvinooneka pamwe pacho zvinoda kushingirira nekunamata nekutsanya kwakakura uchinamatira imba yako uchitsanyira imba yako.
Ipapo ini ndega ndakatongozviona nokuti pakanditora ndibva kubasa tichizoekwepoto hatinambogara tese zvekuti tingatoti takaita mwedzi tiri pambawo mai samai nababa iye achienda kubasa chidzoka. Munhu akangonditi ndine basa rangu randoitawo ndakabatawo contract kumurungu kuBeatrice. Ndokungoenda ndokungoenda zvacho saka kana kuti ati rendi kana kuti ati chikafu kana kuti ati chi papasina. Alright. Ko imba yekutanga semusina kuda kutsungirira. Imba yekutanga zvazvakaoma. Zvizvi zvakaoma nasodonongodza. Aichengeta. Murume wacho. Ndichengeta sizvo zvasina mboshata. Asi munhu aiva nerushushu. Rushushu rwokuita sei nduri. Rokutanga. Pamimba yangu yenumber 3. Yakabata nemistake. Tainamata kumasingo. Saka ndobva tatonzi kuchechi amai makazvitakura ndikati handisi kumbonyatsonzwisisa kuti chii chiri kuitika. Ndobva zvanzi makazvitakura ndobva tainamatira kudomboshama. Ndobva tazodzokera svondo raitevera. Ndobva madzibaba vainditukaomba vachiti nhumba isi yangu nokuti wakaita nhumbi tisina kudi kuwirirana. Saka pandakazodzokera kuchechi ndobva ndavaudza ndikati madzibaba vari kuramba vachiti nhumbi yandakatakura isi yavo. Zvikanzi nemuprofita anga aripo akati baba imimi da kuti mapostori. Sorry ndimbokukate shoma. Murume wenyu ndimadzibaba here? Ingari madzibaba? Tatoona matamuzoitesa. Alright. Womakazonoriporta kuchechi kuti madzibaba wekumba baba wemuguru murume wenyu. Alright. Haenda panzisa. Alright. Handiyo. Tatoona matamuzoitesa. Saka vakanditi iwe nhumba isi yangu. Saka pandakazodzokera kuchechi ndichizonotaura kuti baba vari kuti nhumba ichi haisi yavo. Wakati kumapostori aripo mapostori terai kana kuti vanhu mimba kana iri baba maya kana vakuenda kunosununguka ndiye munobotanga warwadziwa wozoenda chipatara kunochipatara. Zvikanzi kana iri yababa vandu vachatorwarira mai ava kana baba vachingopora mai vakutosununguka mwana. Asi kana nhumbu isiri yababa ava amai avacharwara vega urwere hwavo hwokusununguka vasununguka ende zveshuwo sekutaura kwavakaitawo madzibaba ndo vakarwara ndanosunungukawo. Saka nemamwe masituations ataisangana nawo munhu haatoone mari hatatogarawo kunzvimbo dzakanaka asi dambudziko mukakwira kondi kukwira kondi mona unofanira kuona kuti uri kugara pasaidhi apa pana murume une mukadzi. Hanzi kombi painoita mahambo aya handi munombosheka kudai makutodanana. Kana kumba ukafiwa ukamudza aiti hauendi kunhamo unozobva nemhepo dzekumba kwenyu uchipava navanhu. Saka taingogara tingorumba inini naiye chete padambudziko kuwana kufara taizvitira tiri pamba. Saka zvimwe zvinhu zvakanditorera kurema kuti hama hauendi. Saka ukazoita dambudziko rinoda hama unomira nani papasina kusvika wondazongorongedza wondega ndai. Hanzi kuchengera rudo hakura mai waka zvazvakanyanya. Saka ndo zvakaitika kuti ndizosiya hangu imba iyo. Alright. Chizopinda yechipiri yandakaitawo dambudziko kusvika ndazosiyawo. Hatisina kumhanya zvedu nguva ndedzedu handitika paimba yekutanga yoiyi madzibaba ava mataura imi machiti vaichengeta kuchengeta kwokuti vaiti chikafu chizvezvezviri kupa madresi apo vaisawanza here? Ini panguva yacho ndinganyepenga handina chandaitoziva kuti varume vanoitawo zvekubuda panze vachidiwa. Pamwe wanga uri udiki. Kana waitawo ndingamunyepera hangu kuti ndine zvatakaona. Handina. Handina. Aiwa manatopatsanura ipapo tapanzwa. Ko akaramba mumwe ndiani? Chikonzero chiri chaizvo. Dambudziko ranga riri hombe haro pakuchengeta nepakudizva zvakanaka. Kokuti opfuma unotengawo semunhu wemukadzi unodawo kapoto kana kapushi kana kai papasina. Hembe ndiye aitenga mafuta ekuzora aikutizora vaseline chete neglycerin zvinana kemfa zvinana dhoni zvinana chichi aiwa papasina. Hembe maoko marefu nemasiketi nedhuku musoro semudzimai. Saka zvimwe zvizhinji zvacho zvakangonditorera kurema kuti kondikasiyana nazvo hangu ngatongosiyanawo nazvo. Aiwa ipapo tapanzwa. Murume wepiri apa chakanyaoitika chizha chezvo chakandirodza akandisisa basa rangu achiti ndoda kukuroora uite mudzimai wangu. Tabva kubasa ikoko tichiuya tangogara kwepo handinambogara naye zvenguva kuti ndingatoti vanhu vangatoti ndimai nababa. Munhu akangondisiya pamba pakatsvaga imba ipapo ndobva tongoenda zvachose.
Alright, aiwa tinopanzwa. First day renyu takada kuenda manje taakunyaya dzekutengesa bonde apa. First day renyu chii chakanatsoitika chaizvo? Makakeshwa navanhu vangani, maiita mari, uye akanatsokuti handei tiende kutengesa bonde uko ndiani? Natso donongodzai about first day. Ishamwari akauya pamba pandailoja aiwirana nalandlord. Saka munhu aingondionawo ndakanyarara pamwe akataurawo nyaya dzavo ndinchingosekawo ndonyarara. Saka iye akazoudzwa nalandlord wangu kunzi munhu yakangosiiwa panapa kuti timudzinge hatina kokuti aende kana kuti titi chii. Ndopakazouyawo kwandiri akati mainini ngatidai. Saka takatanga kuenda kukona store zvesho. Ndaitiwo ndikashanda kana $10 mashort term angu 2. Noti kukona store mashort term kutangira pa 5. Ndikaenda ndikangowana ka $10. 10 dzikangochaya nditodzokera kumba. Ndaitya kuti vanhu vakawanda vasanyanya kundiona nokuti murume wandagara naye vaimuziva. Saka ndaityawo kuti ndikazoonekwa ndiri kumabhawa. Zvinonzi chii chiri kuitika. Kusvikirawo ndatozongojairawo kuti murume wacho atozongoudza kuti munhu wakakuenda kubhawa. Haana kana mbonetsawo kana kukopota kana kuti. Akabva atongoti itawo kana sezvaufunga. Iwo zvangopera zvakadaro. Zvakatongopera zvakadaro asi nditosangana naye tichitoonana. Alright, saka munenge munyumbadhasi here kana akataudawo? Zvokuti patinosangana naye ndiyo hapasi pokuti tosangana kuti totaura nyaya dzemadhii. Kuti wangomhoresanawo ndeipi. But asati ambotaurira kuti kana asangana naye baby uri kubhurowa, baby watsukira, baby wabatana, this and that, ndombonzwawo kudawo uziwo ishi. Asati amboita izvi. Pandosangana naye kazhinji tosangana naye ndine munhu anodhisa. Anokudhisa. Kuti makawana kazvinyowana muchati mhoresi. Ndototanga hangu kuseka. Nditomuti makadiko. Tinozaiti zvedu mhoresi yavamina. Ndinonzwisisa kuti vanhurume vane nhengo dzakasiyana-siyana. Kune dzirefu, kune dzipfupi, kune dzikobvu, kune dzitete handiti ka imimi munowanzofarira nhengo yakaita sei? Ndoda itete. Sei muchiti itete? Pasaidzi unotoona wega unotogeja uchitoita madhiri nemunhu. Sei? Kutoti iyi inondikurirawo iyi ndinoikwanisa nokuti mari unenge uchida. Asi pamwe pacho unotonzwa nyama dzichitodedera kutoti aiwa handizvikwanisa. Asi zvinenge zvakangorongekawo zvega hapana. Nokuti imwe inogona kutongokurira pasina. Uchitovhundukako kuti ndikadai nababa ndogona kusara ndine problem. Pane pasina. Kukurira pasina ndikokuita sei? Naso donongodza ipapo. Inenge iri nengombe. Saka pakungoipimbawo nemaziso unogona kungoti iyi inondikuwadza. Asi imwe yacho unotozoona pabasa pacho utoona kuti zvaitongowawo mari yemahara ndachitongotyira hangu pasina. Inenge yaita sei kana uchiti mari yamahara manje? Mwana kuti achitongopinza. Obva atotunda. Mumwe wacho mumwe anenge auya aine mari yakawanda achitaura kuti ndoda kumbotanga wadiwa imisa. Mari yekutoimisa vanotaura kuti imari yangu uyani yepasaidzi. Kozoitawo yemadhiri. Saka pakutoimisa paipa munhu andokubhadhara futi. Wozokubhadhara yemadhiri yepabonde. Kuimisa inenge iri mari manje. Mabasa tu. Alright. Pondo kana $3. Yekuimisa. Yekuimisa chete. Kozoita yekuisa. Yebasa. Alright. Tinopanzwa. Ndaifunza kuti pamwe maybe kana munhu for example wangoti $5 short time ndiyo pane mari yacho yese yekuita zvese ipapo kusvika munhu arasa mbeu. Hazviite nokuti panguva yacho yekuimisa mumwe munhu anononoka mumwe unosati watombojairana naye. Mumwe anenge achitogayawo zvake zvaari kugaya pamwe ini ndangochiva mari munhu wacho handisitomboda kuti kunzwa kana simeyo iti pari. Saka pfungwa dzikasaenda panzvimbo futi iye pakutoimisa kwaunenge uchitoita zvine zviri kure. Saka ndo patinowanawo mukana wekuchajawo dzimwe dzimari wedzi. Alright. Saka kana munhu achinge arakasika kurasa mbeu asati ambonyanya kuita zvokuenda kure, zvinenge zvatodhakwa here kana kuti munombomwe mukana kuti ngaimire ozoisa futi? Mukana anopiwa kana mari iripo. Chero akatoda kutoita pfungwa achingoti ndoda kuita futi achibhadhara mari yake. Ko ndingarwadziwa kumusiya kuti ndiende kubva. Unogona kutomusiya iye achida kuwedzera mari yake.
woenda kubhuku unoshaya futi mari wotozodemba kuti dai ndangoikirenga angonjunga na mari yangu iyo zvichitori nani kukirenga kuita sei manje kuimisa ka kwandi injini inenge ida kumutswa alright ndokamunoti kukirenga alright kutokirenga kuti zviite aiwa ndinopanzwa ko vai vanononoka vai vanorova madamba refu vanenge vashandisa maybe ingave mishonga yechivanhu kana mapiritsi aya yekuti munhu irambe yakamira uye anonoka kurasa mbeu mati mambosangana nawo here kubasa kwenyu vanhu vakadaro variko vazhinji vacho asi semunhu anenge ari pabasa iwo hauitiri kunakira unototi hazvebasa zvokuti nyange angatobva amwe mapiritsi akandoshaya kuti ko nhasi chii chaitika haufaniri kuteerera muiri utokateerera muiri kunoedza ingoteerera muiri nemunhu wadiye saka unotoita zvekutoti iye atovhundukawo kana ukamuti ndiwedzere mari akaramba unongomudza kuti zvawaita nekusatunda kwako zvatopera uda kutodzokera kubasa noti vanhu vanenge vakatomirira asiri iye anenge ari ega vanhu vanenge vakatowanda imi saka munoda kuti munoibvisa munhu asina kutunda nguva wotobhadhira mari utange kushanda kausati wapiwa mari utange wapiwa mari wozoita basa saka short time inenge tarisa kuti munhu imimi aite maminutes anenge mangani pashort time 10 minutes 10-15 kana zviri zvebasa akadaridzai papo zva kuti maakubhadharisa anenge akutowedzera alright ndinopanzwa uyo ngatiti rimwe zuva mamati dhuma nemurume akakubvisai umhandara imimi ndiwo baba vevana here akabvisa umhandara mavamati dhuma naye patouchline arida kukechawo unobvuma here munhu akadaro unotobhadharisa mari yakawanda vanhu vokuziva unotobhadharisa mari yakawanda vatinakidzai nokuti ndiri pabasa kai nditori pabasa andonipa mari yangu paakambobvisa umhandara akabhadhira mari yakawanda here zvazviri zvekuroorana kai izvi ndezvebasa izvi hazvi zvekuroorana togara ndadya mari yangu right chimbondo right pane mubvunza umwe asingada kukangamwa zvangubvunza chimbondidonongodzera imimi pamakabviswa umhandara kuti chii chakanatsoitika zvakafamba sei makabvisirwa kupi ndaishanda kuchitungwiza kundira usigeo mai vandaishandira vaishanda kufood ward mutoni murume wacho aishandawo kwachikwana saka pamba pati ailoja pandai vanhu vandaishandira landlord weponi ndiye aiva nemuzukuru wacho akazondorora aiuya maweekends achibvunza musikana uyu landlord mbuya wake vaitomubvunza achitoti iwe usati ambotambisa kumwana wevanhu mwana mudiki akabva kumusha tombozive zvichi zvemuharare shuwa taitoti ndiri paoff ndaitoenda kubasa aiva makanika mutoni ndaitoenda ndobva azotonditi ndoda kuti undiperekedze kutoni pane zvinhu zvada kutenga iye yanga itori off day yangu bva tatoenda kutoni kuenda vatotenga stove yake 2 plates nemagetsi bva taendesa kumba kwake every weekend aingotenga something achisa pai mumba saka ndaisara nekamwana kadiki saka dzimwe nguva ndaitoenda kumba kwake ndonowacha aina ndodi saka musi wacho mai vandaishandira havana kutoenda kubasa ndobva ndatobuda hangu pamba ndikati rega ndimbonotsvaira kumba kwemufesi wangu bva tatobereka mwana iye ndobva adzoka nemakutodanana kudhara tata kutodanana ndobva atodzoka kubasa ndobva ati ndichamboenda kumashops ndikati alright ndobva ndatosara ndine kamwana kae ndobva atouya nemapamba neyogurt iye ndobva atozoenda kuna mai vandaishandira kwakunzi musikana wenyu hachadzoki ndakutoda kugara naye chichi ndobva atoti usatinyadzise nokuti maturiro atakamuita achiuya kubasa kunoko zvinhu zvikazoitawo nepamwe hazviite zvechiva takatogara nabatino ini ndakatoita nhumbu yapabatino ndisingatombozivi kuti nenhumbu asi nditogara naye saka nekuchechi kwataizoendawo ndobva taizoitiro munamato chichichi munamato uchinzi ndiwe chii manje zvazviri zvemumba zvazviri zvemumba alright ndobva ndatoitawo mimba akatonosungira akatobvisawo imwe mari yerora but imimi atete manzvenga mubvunzo wangu chaiwo mwendida chaiwo zvezvo magoni achimatsanangura but mubvunzo wangu ndokuti ndinazondiudzai kuti zuva ramakabvisa umhandara chii chakaitika makabvisirwa papi makabvisirwa nekondomu here zvairwadza here zvainakidza here zvakaita sei ndopadanazonzwisa ipapapo ndopane mubvunzo wangu chaipo torai nguva ndakabvisirwa kubasa kwandaishanda ikoko
ndobva anditi gogo vake ndisavaudza landlord vamai vandaishandira vakati usaite sei usavaudza ndikati ina ndigoni kunyarira nyaya iyi saka madhezi angu ekuenda kumwedzi akabva afurikidza mai vandaishandira ndobva wabvunza kuti chii chakaitika ndopandakazotaura chokwadi iye anamborambawo akabva atotaura akati hazveshuwa munhu ndewanguwo nezvandakasangana nazvo pandakasangana naye handina handina dambudziko. Alright, zvairwadza zvinorwadza nyama dzisina kujaira mabhonzo. Ndonzwa mwana chanzi kubvisa umhanda kunorwadza unotora madhezi akawanda wakadaidai imimba makabviswa nazonzanangurira akashandisa iye akairwa yeke akashandisa kondomu akaita sei ndinombonzwa mwana achichanzi ndakamwiswa doro mwachi ndakadai akaita live chichakanatsoitika aina akarowa live chaiyo asina kondomu ndopakabva pamubata mimba ane mimba chaiyo iye aitozviziva nokuti aitotaura achitoti haiwa una kwanomboenda una kwanomboenda saka one hudikiwo ndakangoti anambosiya mufunga kuti tine mimba yaite sei ndane mimba iye ndiye aitozviziva. Alright. Zvairwadza zvairwadza ndakatombotora madhezi mabhonzo anozoitawo achidi nyama dzichijaira haupedzisira kutodawo vakutonakirawo. Alright. Aiwa tinopanzwa touya muri pabasa penyu apa ndinonzwisisa kuti vanhukadzi vane madays avanoenda kumwedzi ayaya dzingave 4, 5, 6, 7 zvinongosiya zvoenderana nemunhu right. Imimi yasvika nguva iyi yekuti muri kunguva yevanhukadzi maybe pamwe pamba hapana mari ndeapi matanho amunotora imimi pamwe maybe nguva yangosvikira nekupera kwemwedzi pora kwemwedzi ndokunoida mari landlord uye zvakare kubhawa ndopo kwakunofaya vanhu wakazara kubhawa vanenge watambira ndoapi matanho amunotora kutopfeka chijira kana kotoni nokubloka nokuti unenge uchida mari saka pakutoitawo futi madhiri acho wakapfeka kotoni kana dhende racho unenge uchitoitawo kutoti kondomu risadambuka ende munhu anenge achitoitawo chonotomudza kuti aite zvakadzikama nokuti akaita zvake zvefofa kondomu riya rikazonoti ndindi nechijira chacha rinodambuka saka anofanira kuita iwo uchinzwa kuti zviri kufambirana here mukati kana watopedza madhiri emunhu iye achibuda wotogeza futi chijira zvako unenge ukatocheka zvakawanda uchipedza wogeza wopfeka kamwe kakaoma wotoenda madhira unotopedza madhezi ako iwayo munhu asina tombozwa kuti uriko asi chine chakangoshata kunyengesa nyoro haipapo ndo zvisingazoiti. Alright. Saka chijira manje ichi totsvaga chijira chine kana kuti kotoni yacho kotoni chakapfava chijira wachiisa mukatika munhu ari kuisa nhengo anenge achisunda mukati kana muchiita bonde kana murume anenge achisunda mukati hachizoende here kumberi kwekuti chinogona kuzotadza kubuda. Zvaunoita chijira chacho hautori kari kadiki kokuti kakange kachibayiwa kanoramba kachipinda mukati kana kokuti unongo kavhura kudai so ungobloka muromo wechibereko ya zvatopera. Alright. Ungovhara kamuromo kechibereko kaya ndokane nyaya dzese keo kakangovharika zvatopera. Alright. Saka munotozvita kakawanda ndoritori basa kwete kuti kakawanda ndo hatongoti mararamiro acho. Alright. Ko ndakambonzwa umwe achitanzi vanomwa mapiritsi here I'm not sure about this hanzi mapiritsi ekuti kana ukaanwa iwewe unobva wambomira kuenda kunguva yevanhukadzi imimi sei musingashandise yaya mapiritsi akatoramba neropa rangu kana family planning ndotoshandisa mapiritsi ndikatoanwa ndotorwara saka mapiritsi vanomwa vanotaura zvinoita. Imimi munoshandise chii? Ndoshandisa Implanon. Alright. Aiwa tokupanzwa. Muri pabasa kune vamwe vanoti aiwa inini handisi kuda nekondomu ndiri kuda yeke munobvuma here yeke? Handibvumi nokuti hazina nda kurwara nokuti munhu anouya achiti ndine $100 ndoda nyoro iwo chakaukuletera kuti nhasi kubvawo kwandaenda ndangowana dhora kana kuti ndawana pondo saka 100 yoenda ndodii iwo hausi kurwara iye ari kurwara handiti ari pangospread achienda saka ini ndichaichiwa mari iyi
zveshuwa woiti hake oenda asara inini pamwe chatanga kuti musoro chatanga kuti gumbo chatanga kuti chiongoti pamwe marwadziwo pamwe basa ndanyanyodi kushandawo basa nguva yakareba wotozoona wane problem mari yawo wapiwa $100 yayi haichatokwani kutokumende naurwere hwako huya wasirwa kana kuti uchidzokera futi kubasa hazvichadi hazvichashandi saka mari dzacho unodzichiva uchidzida dzine njodzi. Alright. Aiwa tiri kupanzwa. Kuna vamwe varume vanotaura kuti ivo inini ndoda kukutorai kana kuti muri 2 or muri 3 usiku humwe chete vachirara nemi panguva imwe chete achiti raundi rekutanga akarova kune musikana wekutanga opedza raundi rechi2 orova kune musikana wechi2 opedza raundi rechi3 orova kune musikana wechi opedza. Vanhu vakaita seiwavo mati mambosangana navo here kana muchinge muchisangana navo uye munhu wachaja mari? Ini ndakasangana navo ndine mwe friend yangu kwamachipiso vakatanga kuona shamwari yangu ndivawirana madhiri night ndibva zvanzi ndiri kukudai muri 2 chagachi mumwe munhu unongoziva unongotrastawo kuti hatizoite dambudziko ndivatoti ndine friend yangu endai nayo vatatoenda zveshuwa takatoenda pamushandira pamwe pahotel zvanzi ndokudai mese muri 2 tatingoriwo masilenda nemumwe wangu ndobva saka mumwe wangu anga atochaja $50 baba vaiva nemari yavo asi vanga vasingadzike bonde akadzaja $50 muri 25 because yanga iri night saka ini langu ndida pache zvangu wangu singamiriri vamwe wangu ini pache zvangu wangu inini munhu ukada kuita bonde zvimwe zviya zvokuti ndeni sina mafeeling tesatowira ndeni sina feeling newe tesatowira panguva yacho saka nemumwe wangu takaenda zvecho kumushandira pamwe pamubhedha maminute 2 mumwe kusaidi iye akati ndindorara pakati mumwe uku kwaita akati nyenge paanenge achinyenga uko anenge achitokubata iwe uchitorombenzawo futi hapana anogara kauchiti sorry menge muine mubhedha 2 isi takaenda kuloji menge muine mubhedha 2 mai vane mubhedha 2 saka iye aimbonyorara kwekutanga aita sei? Takangorara tisi pamubhedha 1 iye ari pakati. Alright. Tava pamubhedha 1 saka ndinudza kuti aiita bonde racho aita rekuita sei? Bonde akatanga neni asi paanenge achiita bonde neni uyu anenge akatorarawo pasaidi achitomuromedzawo achiita zvanenge audzwa kunzi adi aiti nokuti ndee ndiri pabasa rangu bondekawo pamwe uyo anenge achipuruzirawo achidii akaonawo kuti kwane moto wombosiyawo womboendawo kungowo zvinongobva nemawirirano enyu mataurirano amunenge maita pakutorana. Alright, nda kunanzwisisa ipapo. Saka ndoti aiti asati arasa mbeu ngatinge for example iye muenzaniso omboita maybe kwe 1 minute asati arasa mbeu oshomora obva anoita kumwe kwacho. Uku ndoenda mupfekedza kondomu obvisa woenda uku wopfeka kondomu zvanenge ashandisa uko ndezvekoko ini akauya kwangu ndendine zvangu zvebasa. Alright. Nemunhu anenge ane zvake zvebasa. Alright, ndapanzwisisa. Ini ndafunza kuti pamwe maybe aiti ndafunza kuti pamwe aiti orowa kwekutanga opedza orasa mbeu ombozorora ozopfeka zvakare onorasa mbeu waidai uku nekuku. Aiwa tiri kupanzwa but muzuva rachiruro akarowa maraundi mangani murume? Sevanhu vaidhakwa tizvoziyezvo pozidaita tichimwira asi azvokuti ndingati akadarika 4 rounds nganya pamunhu aitongonakirwa zvokuti akangoenda uku woenda uku achingoenda uku. Aiwa ndinopanzwa. Kune zvirwere zvepabonde mati mambosangana nazvo here nezvirwere zvepabonde? Ndakasangana nazvo. Makasangana nechirwere chakaita sei uye makarapwa kupi? Handingati urwere ndakasangana nemunhu anga nengohombe yanga yakapfurikidza kwandiri ini nemuiri wangu saka takazoendawo kune chipatara chemasisters chiri kumbariwa ndokwandakanobatsirwa. Alright, nhengo yakaita sei yakakonzera urwere kupi? Yakagutisa chibereko changu chachaita pasaidi nekusazivawo skiri rebasa kuti kana munhuwo aine nhengo hombe unoitawo madhiri ako so kuti risanyatsokuti djunei nechibereko. Alright. Unenge uchiita uchinjengesa umakona uchingotenderera irimo. Alright. Saka I think handizvo zvirwere zvandiri kuda zvingichifungidzira zvinoenzera pamwe zvirwere zvakaita sana gonorrhea, syphilis, something like that hamusati masangana nazvo. But vamwe wenyu vamunosangana nazvo vanonorapwa kupi?
kune vane ruzivo tine chipatara chemasista chiri kumbali vanhu vanokurumidza kubatsirikana unotongoenda ikoko zvakafanira ipapa ndikatotanga kutorwara zvandinganzwisisi ndotongoenda ikoko wokubvunzawo mabasa acho kuti anofamba sei chichichi wotongopiwa nhamba yako yeko yekuti chero ukaenda kugweru unongotaura kuti sex nhamba yangu iyi nhamba yakati zvotobuda pakore pane sex week nhamba unotopiwa nhamba yaunotogara nayo noti zvakandoti handii zvakafanda yapanapa muenzaniso kunge ndiri kuchipatara ikoko motonditi shamwari handinonzi Nyasha nhamba yako iyi 12611 unotoichengeta saka nyangwe ndikaenda kugweru iwayo ma6 week futi ariko vese shava ive ndikangosvika ikoko wakangoti unonzani ndonzi Nyasha zvotongobuda futi pai zvezvamusystem saka kune vasingaziviwo vamwe vanosvikawo pakufa vasina rubatsiro asi kune vanoda rubatsiro toenda kusesha uko chitori chipatara chemasista chevanhu vasina varume vandoenda zvemumabhawa hachizi chevanhu vane varume. Imi mati mambokuenda ndakambokuenda 2024 munyota nyawe dzenhengwe dzedzo pandakamborwara ipapacho ndo pandakabva ndatongopiwawo nhamba yeko saka nhasi hamusati madzokera handisati ndasangana hangu nedambudziko. Alright. Masangana nemurume imimi maybe akavimbika ari kuti aiwa ndanakirwa nebhebhi arikuda kuti anga achikurorai munokwanisa here kuda kuroorwa? Kuroorwa ndodai ndoda uchitogara umba uchitostay down kutogara umba zvakanaka kuti basa redu rinorwadza here ipapo unochiti vamwe vakutorara iwo ndo pauri kutomuka kugadzirira kuti ndiende kubasa kumusha chako waitoti ukatumwa chikorobho waitoti ndotya muroini asi ike zvinezvi chero pane makuva munochitoenda chandechidai mari handiti masikati mune maswero makarara here neasikana unenge waswera wakazorora hako asi zvakangoma usiku moendeuka kubasa zvakaipei nguva dzebasa racho ndo inorwadza nokuti ukarara uchiti nhasi regai ndizorore kana wakarara usinawo dhora remuriwo mangwana hapana zvo zvakatongovhara nawo kushanda kwako ndokunaka kweupenyu kwako kurarawo zvine zvakangodaro kusaidi kwacho saka muridzi wendima ndiwe muridzi wayo. Tikupanzwa riripo here rimwe zuva imimi rototi hai makakechwa zuva iri maybe makafadzwa kana kuti makanakidzwa kana riripo zuva iri chii chakange chaitika makakecherwa kupi natsotora nguva yenyu kudonongodza kuti tsanangurira. Musi wano ndakatoendeswa kutauni kuEmbaya paamteki pai panenge bhawa karipo takatoenda kune tonamende yesinuka sho ukatoenda kunzvimbo unotosununguka ndakatosvikawo taimwa handasi tatiri 4 asikana takangoshiyana mari ngoti iwo mari yakati so nhovanyowana musviki muchingogara mutomboitobuditsawo kamari kenyu tichimwawo mahandasi payai pakutongouyauyawo vanhu makadii tiri penyu makadiwo madhiri sei iwe noti munyona uziye unotongoenda uchinoona DJ box uya ndanotokudza kuti shamwari ndoda kudhora bhesi rakati iwe uchaja kuti mari yakati wotoisa imwe mari yako pamusoro pane yawamudza yemadhiri musi ndakatomboshanda kamari kangu $20 pamashort time 3 chete. Saka ndozuva rakakufadzai? Kwainakidza ndasitorinawo tarisiro kuti ndichaita mari. Ko zuva rakakudisappointa ramakadisappointwa imimi chii chakaitika natsodonongodzai? Ini zuva rakandibhowa ndine munhu wandaiita naye madhiri kune varume vanoti anokecha hake everyday asi hadi kuchinjanisa kuti nhasi atora uyu akatongojaira inini nani achingoziva kuti nguva dzakati ndinoenda kuya ndotonoona munhu wangu ende nyange munhu ukatongomuona unotongoenda paari bhozi matongojairana madhiri enyu saka musi akazoya achida naiti tondipa mari yangu saka paakazouya handina kutomboitawo pfungwa dzokuti ndingachaje mari here munhu anongondipa mari yangu mazuva ese ndatomuka makuseni ndotomuperekedza tasvika pabhastop ndopakanisira $2 ndopakasira $2 kubva ipapo zvese zvandandaka bhajeta zvakabva zvaenda musango. Hapatengeri regular client kai? Aiwa inini zvakafa ndobuda ndoenda kubhawa handiti mwedzi wapera zvile ndoda ndingaita mari yake angabvuma here kuti ndaenda kubhawa ndikashaya mari haabvumi saka ini nezvibhajeti zvangu zvandindichitaitawo ndenjona kuti munhu akauya akandisirawo dhora iroro ndikabvisawo 10 cents imwe yendesawo pakanaka izvo unenge watobhajeta saka ukadisappointwa 1 week uchinzi arwo indastry yacho inenge yashata
Zvinopanzwa. Saka akazombodzoka here rimwe zuva futi kuzorowa aita bonde? Iyeyo Eh. yatova mheni yangu anouya bosi ndotanga ndamubvunza mari yangu wandipa mari yangu tozoonana idu zvinotevera nokuti anogona kuti ana mari iya inayo imomo. Alright. But bata mushe customer. Customer inobatwa mushe asi inopedzisira manje yakukulimita mari. Alright. Pavana venyu vamataura vamuna vakamira sei, vakomana vasikana vachii? First born mukomana 2 vasikana. 2 vasikana. Ngatiti maybe mukomana uyu azokura kwamati dhuma naye patachiraini arira kutokecha. Kutiza hapana chinhu chokumbomirira. Kutongofuratira uchitoenda kwaunoenda. Kana kuzotaurawo habeni. Hapana pamunombomira mugotomisidzana. Mugototaura kugototi mwana wangu sorry. Zvaitika nemistake azvitauriki. Iwe unongobva pavanhu. Woendako wozoonana kuti iye achabvunzawo akasabvunzawo hapana panenge amubvunza kuti naiwe wachagei kubhawa. Hazviiti. Ndotongonyararawo iye akanyararawo. Zvine zvatongovharanawo zvakadaro. Haisi nyaya yekuti unoisimudzira kamangwana. Zvino zvinonyadzisa. Kuwanasikana wenyu wamunawo mazosangana nawo patachline wari kuda kukechesawo. Ndeapi matanho amunotora? Ipapo pakarema. Pakarema sei? Zvakanzi nevakuru mbudzi kudya mufenje ufana nyina vanenge vatodzawo maika. Hatitounzwa nani. Ndotorowa. Imi makamborohwa nani pamakaenda? Inini ndakambopindawo mumba ndikagara ndikatokurawo ndirimo. Saka ongoti kukurumurawo kuti wakura hako wakuzvishandira woti ndakuenda kubhawa. Aiwa. Munhu unombopindawo mumba woroorwawo kana zvarambawo woita zvaunoita asi kana imba yako yakanaka hapana chekuisira. Maybe anenge angotangawo apindawo mumba kazvo zvanetsa. Sekunetsa kwakangoitawo zvenyoka. Obva azoendawo kubhawa. Kana ashingirira ke ndinototama nzvimbo yacho. Osara akachiita minyati yake. Right. Kwamunogara uku kune vavakidzani, kune hama, kune shamwari. Dzinozivawo here nezvebasa renyu ramunoita here? Kune hama dzangu vanozviziva. Vabereki vachiri kwavapenya? Vabereki vakashaya. Hama dzinozviziva ndedzipi dzacho? Vandakatoberekwa navo mudumbu rimwe chete. Nevamwewo kwana bamkuruwo nekwana nani. Vanozviziva. Saka vanenge vachiti kudii manje? Vachikuonai kana kuti vachinzwa kuti aiwa muri kuita basa rekutengesa bonde uye zvinova zvinhu zvinoshoresa takatarisa maringe netsika nechivanhu chedu. Iwo bva wanzwa kuti hanzvadzi yako iri kutengesa bonde. Vanenge vachiti kudii? Vanorwadziwa chekuita ndopane pasina. Alright, aiwa tinopanzwa. Kune vamwe varume vane kana kuti alright, kune madzimai vari mudzimba umu vazhinji vacho. Chandi kutaura chinhu chokwadi musandipikise mucomment section handiti ka madzimai akawanda vane tsika kana kuti vane system yekunyima varume wavo bonde. Unongoti dzimweni dzenguva wakanetsana naye kana kuti wakangomugumbura anenge akuda kutotora nzira yekukupanisha nayo iri nzira yekukunyima bonde. Varume ivavo madzimai aya munoda kuti kudii kwavari? Ini chandoudza hangu madzimai ndechekuti chero wakatukana nevarume vavo mudzimba, chero akarohwa ngavazamboita nguva yekuti vanoti saka nhasi zvandirohwa svondo rino iri handigezi nenjira randakapfeka tirauzi. Murume mwana mudiki anouya bebi sei bhobho madhira akamira sei madhira right mari yakati hande mumba totopinda mumba iye anoona kusununguka kwako murume uya handiti anobva atotanga kutokuudza kuti ini kumba kwangu hangu nemukadzi wangu zvakamira zvakadai kana ari mastaira ndokubasa nechidai mari akataura kuti staira yakati mukadzi wangu hade indobva ndamuudza kuti aiwa inini hangu nebasa rangu mastaira ese ndoti sei ndomagona asi zvinoda mari. Wobva akupa mari yako wobva waita mastaira aya mangwana futi achadzoka wobva wamuitira futi imwe staira mangwana futi achadzoka anozotongopedzisira kungoti kumboko kungonochengetawo mhuri kuti pamwe chikafu one marenzi asi anenge atiwa best kupi
kwandiri. Nokuti varume vandotaura zvese kuti kumba uku pamwe mukadzi wangu aine hembe, pamwe ndikasvikawo handipiwe mvura yekumwa, kana kuti ndikasvikawo padhoo kana kuti pagedhi ndinewo pasuro atambire. Zviri pakasiyana-siyana zvinoitwa varume mudzimba umu. Saka murume anongotaurawo kumunhu wanenge asangana naye kuti inini ndo dambudziko rangu riripo. Saka madzimai inongovakurudzira kuti murume nyangwe akakutuka chero akakurova, bonde haisiyo solution yekuti wapfidzisa murume. Aiwa, tinopanzwa ipapo. Nzira yamunoshandisa imimi kuattracta varume nzira yakaita sei? Munoendawo here kun'anga kupiwawo ungave mushonga wekuti mudiwe nevarume vakawanda? Inini pacho zvangu angu ndakazvimirira inini hangu ini handishandisi mushonga. Wait. Munoita sei neweti? Ungogeza, ukapedza kugeza nesipo yako paya. Ungodai kumesa wawo. Weti yani? Weti yangu inini. Makazvinzwa nani? Vanonzwawo vakuru vachitaura. Hanzi inongofumura-fumurawo. Like pamwe paindiwa nemushongawo kana tichichi, weti inongofumura zvinenge zviripo zvacho. Alright, ameno mashoko ekupedzisira nguva dzedu dzaafamba tichipetera chirongwa. Ameno mungade kuti kudii kune vatari vakatitarisa, takatarisa maringe nebasa ramunoita? Basa ratinoita rekuitawo zvekutsvaga kurarama, harisi basa rekukurudzirwa, nokuti nyange uchitofamba utonzi ndosisi avo totodawo zvinhu zvakanaka pakurarama. Alright, muri weZimbabwe ndofunga ndonhau yenge tinayo muzuva ranhasi. Sunungukai kutiudza zvamunofunga mucomment section. Takatarisa maringe nevanhukadzi vanotengesa bonde. Pari zvinondoti chisarai zvakanaka, ngatisanganei pane zvimwe zvirongwa zvinotevera.